una meta otovata uvatilile uvatilile ungapi mwari wenoza zvana tavantombo zvidati kudii uyalale chevecheveni uyalale chevecheveni chevecheveni zvorevei chemujechamu chevecheveni ijecha umwe mufuko waona mvura guys mufuko watakazotira musi uyaya ndo mufuko wanambuya zvasika mwanani munotanyanga takadakupa mvura iyi wakupa titiri saka zvinoita kuti sitaito zvikuru watakadii koki isikupilile mufuku amanzi emufuku tokupa takumimina andanchisa mavu aitesa mavu akana maheuzo ipe imwe ndifana kukosha izi tembaka zvakotanga mona chichichina chiri ndopatikuchera ipa akuyi tachimbotenderera kudai ndopatinowacha ukawana nhasisa vadha vanhu havana kubuya kuno kukazira masda ehe asavana kuuya tokudaneni vakawanda ndosaka wikira mvura yese yemufuku zvakatosiyana sikafanira kuti iyi mvura ukangouya kuzoichera futika ukagesa zvezviya tofana kukasira zona mafuta noparuka mvura yemugwizi chaiyo amanyara ndozoitawo ndikasauwisira vamboona kuti patinowana mvura kuna hanzi rwizi runonzi chii runogogo uno ndikabulani kabulani runobva kupi runobva kumavoleni ndo parinotangira kumavoleni aparendevi parinonosvika igogu gwizi igogu unosvika muna gweru kugweru ore gweru uya unobva kuascoti mugweru uchida ndo panotangira gweru wacho futi kuascoti achidzira kuinda kuna zambezi samufuku uyu ukaoma chisha munotsvaga futi kune mumwe ukaoma tonochera kuzasi kubhirinji kuya mwari we meme akuenda nerodhi manje sa unotozosvika pakuomasi ipapo hapati hapa kuri midzi papera panapa panapa inopera saka kumusoro kwamaichera kuyangu ari futi mufuku vanga uri mufuku saiwoyo saramba chiteverera gwizi muri ngotevera rwizi zoti kuzasi uku haichaperi nyange zvaita sei pakadzika takapaona pakaita unyorovera asi kure samune muchina isho tikati yekupi ikoko tichifamba nerodi chaiyo rodi mwana wangu uzoigona bhaketi mbuya zvichadi makura emi handi mazvona zvichadi ndiso yako tena ndiso wako gunguru vechevecheveni vula vise ndikene ikeni iwe una
meta otovata uvatilile uvatilile ungapi mwari vanozazuva zvakatawa nditombo zvidati kudii uyalale chevecheveni uyalale chevecheveni chevecheveni zvorevei chemujecha chevecheveni ijecha ulavalele niujecha ugarile ujecha ugarile uchevecheveni unogosvodei naiwe tembi ane vanhu mbi vanogara vegara mbi havagari vega mbi vanoti uyu muzukuru uyo mumwe muzukuru nechimwe chizukuru futi chasara nemumwe mukomana muzukuru nemumwe mwana wavo mukomana baba nometa baba namai nometa vatasangana navo paipa ndeye muroora wavo ari kunoguye saka vagari voga irere rizare rikaiga kuzara nofamba richikurira mvura yo yaone bhaketi rikunzikambarizai ndosaka mtizongikosora iri sara kusvika papi asi nomifamba mutirashaka razvauzarere mbiya rinyatovhara zvakati ndii hau yaonewe haoni hau amene vakariuraya izvezvi vakomana vakariuraya chimubvaro chacho sara mbiya ndeiri rangu ndeiri ma20 esega indosenga rinorema racho ipi mosenga indosenga imwe racho rorema zvino zvingazoda here asi tikata bhaketi 1 2 iri rimwe rosuka rimwe robikisa kweye kugeza tozoetoya totogezera handitoachera mainometa ndivaenda nebhaketi havarisimba mawere ivhu ndivati kwai ndinodzoka ovada kuchererei kana mainometa zvonetsa kadzobwekwa mudzimba dzavo mavhu manje ndifanisa saka izi honai mvura iyi yaoni ichasengwa nechimwana ichi chiri gredi 3 ichi iyi ndo ichi yatembi chiso icho nometa chose fitazi rangu iyi yambuya iyi ini chandosana chekuti usvika ndazorora hambodi kureva izonema mutongosvika muchienda ndosvika ndawa koya hana hata hana chekusengesa uyu tembi handizivi ko asina chekusengesa tembi hauna chiripi